there's a new audio-leaked conversation between the controversial businessman Wicknell, Chiveo, and his associates who are currently incarcerated at Remand Prison. This comes after the earlier audios triggered a lot of social media backlash over Zimbabwe Electoral Commission scandal of 2023. Let us hear the audio. Kana pane mari maigunobva watanga kunetsa uda kuramba uchifona wada ndiri kuNamibia ndakauya for something else kuNampawa nezvandiri kuita kunoku. I will be back Friday. 1 hour asati ndaona proof yo ndaiforward. Can we just wait and hear from them vabhadhara then tobva right ndaona mari yakati yenyu mari zvinhu zvese kana pango ne mari you want to start a war. That's not very good behavior. Relax. I know you want money, I also want money too, but just learn to relax. Kana pane mari watoita emotional watangada kuti kufona ma 3 4 5 missed calls how far. That's not good. You must change that attitude if at all we're going to continue working together. We can't have the same problem all the time. Wakati mari yakati the last time I said handikupei kana send pamari kune imwe mari kutouya kana muchikwanisa kuimisei. That's the last conversation we had tiri paairport. Muchiti ndikati kutori neimwe iri kuuya musiri kuziya kana yauya da kuona kuti munogona kuimisa here imisei izvozvi. That's what I said. Anobva ndakati ichangopinda mari ndobva ndakupai proof ndobva ndasida. I never said that. Don't put words in my mouth. And this is the first lot mari dzitu. The first lot hapana kana profit. There's nothing because we have to match the price yema 10 sekulobatse. Saka there's really nothing here. Don't even raise your hopes and don't even be disappointed. The other money, yes, there's reasonable profit. Hello, CEO. Aziroto damari strike patikana taka text oka taka phone oka zoda ungo answer zopindurwa kuti ungofamba ndima itaura nyaya communicate kuti amana ngatigare tichiona tichicommunicate. But imi makanyararawo kana papiwa maproof emari zvinoreva kuti chiya tinozotadza kunzwisisa kuti komwedu pesa patanga tichipindurana but pakabuda mari anobva nyarara endewo pakabuda mari iye mumwedu anobva atoda kuti tange taita hondo chete kuti imwe izobuda totozosvika pakutaurana nekuma airport nechichi ndozvinhu zvinge zvisiri zvakanaka nokuti mari yakabuda tongogara tangoziva kuti muzi uri kuona sendi maiki kuona sendi topedza takadaro even isati yabuda takagara tichingoziva mafigures ari kubuda mari ingoni mimi makatisainisa 17 million agreement kuti mamwedu tozoti mari yenyu mari iye kuzongojumwa inotinetsa sei ipapo tofanira kutaurirana chokwadi. Ndatenda. Thank you. Have a good day. Tione Friday mawe.